mufaro wedu kutambirai kunhaudzo manhoko ana manduwe hedzine nhaudzo zuva rogumi nopfumba mwedzi uno wazvita. Nyasi tiri kupemberera vanhu vakaisa kuti vakumbire kupuwa marezinesi okutepfenyura maredhiyo omumaruwa wapuwa marezinesi. Kuna vanhu vatatu vanoti inqanya FM yekumbembezi pabodzi pono ntepe manama yokumanama and Nyang'ani neNyang'ani FM yokurukoto nokumudzi. Tinoramba tichindoti vari kuita zvinhu vanhu regai tigomirira watange kutepfenura. Hurumende yaita kupfatsura mari nyasi kutaya mari hawo kuita sevanhu vari kutaya manyara. Wanga wari kuti tiri kuita hanzi iri kuzikana pachirungu kuti National Dress Lounge, apo vari kuti vari kuparura nhumbi dzonyika dzokuti vanenge vakadzipfekera vanobva vazikana kuti vanhu vomunyika medu muno. Izvi zvatorwadza nokuti kureketa kuno zvipatara zviribe mishonga yakakwana, asi vawana mari yokuti vagoita izvi zvavanga vari kuita. Apa mushatiro wakaita hembe dzacho paribe kana mubodzi ambodziemurawo kuti anoda kudzipfeka. Heno kuti vari kudini? Kunyange vanhu vanosiyiwa tsigira mazuva eseya nyasi vareketawo kuti aiwaba izvizvi zvaitiwa zvinoba nehurumende yedu. Gurukota rozvokurima Anxious Masuka rati iro vanhu vagofanira kugopuwa kumanikidziwa kuti vape kuhurumende kuti wakarima zvinhu zvakawanda sei makore apfuura ya. Kwai izvi vari kuvakareka kuzviita vachagotorehwa mapurasi ose pabodzi AA1 noA2. Izvi zvatoita kuti wazhinji wabenhuke wachifunga kuti heno kuti izvi zvada kuitika. Tinoemba kuti zvichagoitika. Kwai vanhu havo vari kuda kubva kuHarare kuenda kudunhu reCape Town kuSouth Africa vagokwanisa kuita izvi kubva pakati pegore riri kuuya. Kwai kubva mumwedzi waNdira zuva rogumi nosere vanhu vakukwanisa kuti vatekaire kuenda kuCape Town noAirlink kambani yondege. Tinoemba kuti wazhinji wacharerukirwa nazvo. Mazuva apfuura yakwa kuno vanhu vazhinji vari kudhiraivha magonyeti vanga vari kusaya kana mapfuuriro pazambuko ropaBeit Bridge. Kwai zimu rayakagoti iyo iri kuita kuti zvinhu zvayo zvitekaire zvinhu kubva pakuita nomaoko kuendesa pakuita nomakombiyuta. Kuita nomanjaku kwainonotsa zvinhu vari kuringira kuti zvichagokasikisa kuita. Heno kuti chokwadi cherei? Idi makakatanwa kureketa kuno awanditsa mubato reMDCT yamaikupe. Wakatosvika pakukanzura musangano wavo kusarudza watungamiri waifanira kuitiwa nyasi. Kwai wakuzoitiwa zuva ro30 mwedzi uno wazvita. Idi tiri kuona wachikanzurapo kare nokuti aka kechipiri wachindokanzura misangano iyi. Tiringe hedu dzopa sirese. Kuno mumwe muZimbabwe akasungiwa munyika yeSouth Africa akapuwa makore 15 kugara mujeri nonyaya yokubatiwa nozvinhu zvinoputitsa zvaainge ari kufamba nazvo aino mota yoKings and Queens vanochengeta zvidhuna. Izvi zvakaitika mwedzi wakakunguru wegore rino. Idi ari kunyadzisa munhu uyu dai atopuwa yakawanda makoreyo. Nigeria yaitawo dzimwe nyika dzakaita seZimbabwe neSouth Africa zvokuti munhu wese anofanira kunyoresa nhamba dzochitupa dzache kuti agone kupuwa nhamba yofoni. Izvi zvivanga varibe kuzviita zvokuti makambani omafoni ari kutonetseka kureketa kuno nonyaya yenguva yawakapuwa shoma shoma. Tiri kugumira tiri kunyika Senegal pabodzi pono Benin uko wanzi noFrance wakuchigopuwa zvinhu zvavo zvumbiwa zvakasobiwa makore kare zvikaendesiwa kuFrance. Benin ino zvinhu zvinosvika 26 uko France ino rimwe bakatwa romumwe aiwe mukuru kwawo kuSenegal
wari kuti wari kuda kubenhusapo kare. Izvi zvatopa mufaro kuvanhu vazhinji nokuti zvizhinji zvakabiwa kuAfrica kuno zviri kundokuchengetiwa zviri kunyika dzakaita sana France nana Britain nodzimwewo. Tinofara kuti zvinhu zviye zvabenhudziwa. Tiri ipapo pamufaro kuSenegal noBenin. Tondipfamira pano mabi yangu tiboyane hwedza mulenzike zvisvinu ndini mhanduwe wonhau.